Pamusoro yedare ndamangariro womurume uyu akatora mudzimai wangu tisati tapedzerana kwamambo isina kana kupanana mupiro. Ndanzwa muchiti akatora mudzimai wangu anayo ndisati ndapedzerana nemukadzi wangu. Kupedzerana kuita sei? kupanana kana kukuru kana kurambana tanga tisati. Mukadzi wacho ari kupi? Anaye mukadzi wako ari mukadzi wacho ari auye kunotora nguva yaakauya uku noti ndakanga ndazvinzwa ndabva ndateya yakunotora akatora zvinhu akabva atoya kunasa tikagarire kaimire kuti hours right amai umwe ndo chii wakatondiramba pachita chewana takarambana pachita chewana makarambana ndo akatondiramba kumba kumusha kwedu uku kwasabhuku mukuru baba wacho waripo mukazotongana witness ndinayo tsamba yatikatosari nayo vachisitetsa signature yavo wakati zvapera baba waripo sabhuku mukuru atoripo zvangopera zvadari vanangobviso ndinayo Charles ati mukadzi kana akamuhadzi mabasa ndima mari tanganati vaende kunorambana pamambo ivo varamba vati hatidi ngavasununguke ate signature imwe mukadzi acho noda kuti ndovhiri chete izvimbaiwa kunyepa here shama pamusoro kunyeperwa nokuti komutindo ndowani funga handisiwoyo handiziwo rega ndisanangure hauna kumenda kudari nawe handina kuenda kudare nawo phone number tasabhuku ndinazo tinofone handina kumboenda kudare hatina kumbotongwa ende ipapo ari kutaura ipapo vakatonditorawo parodhi nditori kudoro ndichibva svondo rapera iyo ndopo akaya kunotora zvinhu musi wechipiri unoku achibva ati ndiri kuenda kumba uku ndopo akanyoresana chipepa chawo ichi ndobva abva kumba achitobva kumba uku kana atosvika kumba kwawo akabva atotanga tikafonera sabhuku anotaura hamuna kutongana hatina kutongana aiwa tikafonera sabhuku waiwe uchitsanangura uchiti vakanditora padoro ichibva kudoro ichokwadi padoro pawamutaura ndopata tanga tiri patakshop ndopawakatorerwa iwo nasabhuku vakatonditomera mutaura nyaya here kwanzi uyai wauya kunotora zvinhu zvavo nokuti vakanga vatomboya vakaba zvimwe usiku nemwana kwaiwenga uri kutaura kuti sabhuku anombobva wataura nawo nenyaya sabhuku ndati inini sabhuku vakatuma mwana kuti uya kuno ndobva ndasvika ndakaona vari mumba ndobva ndatodenzawo chimudhara vangu ndikati uyai wauya kunotora zvinhu ndopo wakatora zvinhu ndobva watouya kwaSunset. Shure sabhuku anga akuda kubvunzurudza izvo saka ndanga ndainzwa kuti Sunset ari kudana nomudzimai wangu turu zvabva kumazove kuna natezvora ndopo wakatanga kuita puresha manje wakumhanyisa kuita se kuti wanotorana naSunset. vari kuti shangamireta makatongwa kasabhuku noko hatina kutongwa iwe watiwe wakatorwa pabhawa ndiani munhu akauya kutora pabhawa pakatumwa mwana mudiki nani naiye wavari kuti sabhuku wakazoita sei wakaenda here kwakanga washedzwa ndakaenda hongu wasvika kwawakashedzwa wakanzi kudii ndakanzovaya kunotora zvinhu zvavo uchitaurirwa nani naiye sabhuku nevanhu vangu inga iwe kuti sabhuku vangumuona ungari musupi yanga uri first week ya August
iwo wakati chi ini ndakataiva tora kana achikuda kutora zvinhu zvake nokuti angauya kare akatora zvinhu usiku zvimwe wakati kubvunza kuti mukadzi wangu awenda ndakafunza vakanditi aiwa ini ndiri kuenda kumusha ndikutora zvinhu zvangari vanhu vese kana chibhaka chakumusha vanotora sabhuku pamusoro vedare nyaya yakaitika ikai nyaya yakabva kuna tezvara vangu hanzvadzi dzake dzimumba uyu mushure mekunge achikumbira kuenda kunoona amai kumazore ekucitrus achimboti ari kurwara mirai ndipedze right kekuti andabva ndamubvumira ndobva aenda nasunset ndobva waenda futi kechitu wakumbira futi aenda nani ikoko kwaiti vana sunset vana tezvavaiziva ini ndasenda zvisivo kechitatu ndo pakazondifonera tezvara hanzvadzi dzavo dziri tu hanzi wakatanga kufonera kuna baba munini wavo tiende kunoona murehwa waikuno ndine nyaya ndikuda kutaura navo vanotaura natezvara vavo ndobva waishoa tezvara vavo ndoti vandawafonera ndakatonge ndinopa nevakuru hanzi sano tanyara nozvikuita hanzvadzi yedu kuno ane katatu achiuya kuno kune murume vaanaye murume uyu anobva kushamva kwagono kana nditi tiri kunyepa tsano fonai kuhanzvadzi dzenyu dziri kushamba munze kuti hakuna here murume anonzi baba atakunda ano wakataura ndikati ndobva ndambowamisa ndobva ndafonera kuna sisi wekushamba kuno ndobva ndadayirwa nemwana ndobva ndamuti kuno munhu anonzibata kunda here hanzi ndikati manyopa mamafoni ndobva ndatambizibva wapiwa sisi vai ndobva ndataura ndobva ndawabvunza ndikati nini sisi kuno murume anonzibaba atakunda here ikoko hanzi variko ndikati ndo murume ana amaifei kushamba kumazuva ekucitrus hanzi wanzwa naye ndikati izvo zvana tsano ndiri kutotaura nawo so ndotiwamisa kuti mina ndifone kupi kuna August wakati uzokwira dare kwamama ndakanga ndakamire nokuti ndanda zvinoti wane pressure yekuita sei yokuda kutorana ndikati handisati ndanyatsa kubata hongu mandiudza right zvadaro changamire unobva mbukuro wani choruwa right zvadaro aiwa ndipe pamaoko unoverenga ndinogona chaizvo kubva watarisa signature iripasa yes signature is not my signature isi signature yangu aiwa isi signature yako ndipe kuno kutsamba ndiwanyorera isabhuku vanyora isabhuku hazvina kuitika here hazvina kuitika here kuti iwo kunyora una kuti muna sabhuku here mukadzi andino ngaaende nororwa ina ndabasa nazvo ndakangati inini akana achienda pawaverenga mutsamba azvozva wakataura hazvizi saa munoona kuti sabhuku anonyepa changamirapo vaverengerei matsamba hazvisi sabhuku takangopinda nguva iyo achitotaunarongedza zvinhu kuenda kumba tora zvinhu nokubva atodzoke nokutoera chauchidzomba ati mukadzi kana akaroorwa handina basa naye handimhan'ari tanga tati vaende kurambana kwamambo iyo varamba vati hatidi ngaasununguke kuroorwa ndatenda ivasimbisa maviri yakanzi yemurume neyemukadzi chichiverisabhuku musi wa 10 September 2024 iwewe kana uchipokana nenyaya enda unoita kuti sabhuku ave patsano ngavauye panyaya yako tambanuka tsamba ndoyaona yabva kuna sabhuku yabva kuna sabhuku handizotora musumudza kuti udii uchiita here tsamba phone number nazo kana kumfonera phone number dzasabhuku tipedze nyaya fonai vane foni dzenda paloud speaker
Wakuzinza musoro atitongofunda saka. Aiwa mukafonera asi azvizvo vakanokuti vakarowa ataki. Wakarowa ataki? Vakanyora zvipepa zvavaona kuti inini ndanga ndisingambotizive kana signature yehaizi yake. Pane audio kutani 077 169 6273. dzakwanisa number 3. Kuna hesabu. Leo jamani. Zakutoro sababu kwa hapa unozoita ziwe. Kana naiye wakuru wakatiwo yapinda kwa sababu kandi tinoenda kwa Chengamire ndokunopera zvese. Ndosaka ndakaya kunondamira kubata. Mazwi akanyorwa apa akanyoreswa iwe nguva yataura. Aiwa isi pari zvino nhasi tikumboti ndiwe. Kana iwe uchiziva zvakuti hausiri sabhuku vachazouya pano natsano wako. Halo. Anza sabhuku. Choruwa. Ndikataura nasabhuku choruwa. Tiripo ndimambo Bushu. Ndine nyaya yaCharles Chidzomba. Charles Chidzomba pamakamudaidza kudare kwenyuta kuti wapanane gupuro ziri pamutemo akati kudi. Wakauya nomukadzi wake. Mukadzi wacho akanga achitaruka kunotora zvinhu. Saka wakasvikira kumba kwavo. Wakabva wauya nomurume wake bvanda wagadzirisa. Ndikavagadzirisa zvikati no, ini ndikati inini wakuti hawasi kuda chihwa chati zvokuuya nazvo. Ndikati zvandatiita ndokuti muchienda kwamambo paradzane mubvise gupuro kwamambo. Charles wacho akabhara apa akati haina handisi kuda zvokuenda kwamambo handineono zvezvomukadzi uyu kana akaenda namasana aya. Ndikatonotsvakwane here zvauri kutaura nati kudziitira mambaka. Iye akabhati hai chokwadi hanhu akana basa naye kana akaenda kana akaroriwa ndeinazo. Ndikati saina apo. Akabva asaina kapepa kaakasainawo iye nomukadzi wake kapepa kachikabva katakuona mukadzi wake. Saka handiziwo kuti akazomhangara here kana kuti kana akamhangara mhero zvinhu zvaanenge akafuka nokuti ndakandatoumanikidzira kutoenda kwamambo. Akaramba. Ora maita basa. Manje pangaite difference kana makakwira bhazi handi statement yamukutaura nhasi ndo amchangutaura mudare mamambo. Ndati zvamuri kutaura nhasi kana ndakakudaidza kuti uyai next week ndo zvimwezvo zvamchangotaura hani ndizvozvo. Maita basa mukuru kafoni kacho kari kuzhezhera asi hapana chakaipa ndataura nemi sabhuku. Rambai makabata ndo sabhuku wacho era. Ndivo here naisha tinongoda kuverify. Maita basa mukuru. Mafungira angu inini regai ndichivhara nyaya iyi. Mafungira angu inini uyu akaramba ane mukadzi mazuva apera. Chibhora ichi chinhu charongwa nemukadzi. Ndiri kufungidza mukadzi wauyu arimo muchibhora ichi nokuti akaziva kuti uyu mukadzi uyu akanobva nomwe murume. Saka chibhora chavo chavo chironga chokuti tibatsirane kuti vaita sei vatore zvinhu. Isusu toda kuita zvinhu zvine gwara. Hatiri kuti tiite zvinhu zvokutorera vanhu pfuma nenzira isiriyo. Kana pasina nyaya hapana nyaya. Pamwe pacho bvuma ukadhifiti inga kepsi inombodyiwa 1-0 pamwe chidraw pamwe chiwinawo. Kana yawinawo kotopfeka majezi egreen apa kepekepe ikadyiwa. Hapana nyaya. Enda nosaina iwe. Enda nosaina. Muri kusaidwa redivi revana. Ndanchida kungovabatsira panzvimbo 1 chete. Panzvimbo 1. Chijeri mukazvipinza munyaya muchasara murimo. Pamusoro nyaya iyi yakatangira kuno kushambwa kuno.
ndosana ida kutsanangura ava ndiri hanzvadzi yababa but ndaona kuti vatadza kunyatsa futi sanyaya yapera sabhuku mamunzi ndoti baba ndakambovhunza mukudana nemuroro wangu wakara hazvakuipa hanzi nasabuku hanzi ndakavatendekwa pane nyaya here maita basa hapana nyaya amai uyu mudana naye here mudana nawo zvapera sumukai mini anozotaura hata aiwa achana sumukai tiri mukadzi ataurwa kunzi ndakasiyana sumukai mini nhasi vakomana vakawanda kuseri kwangu ende mberi